Wedare ndinokuchingamidzai zvakare kune chimwe chirongwa Facebook Secrets and Confessions. Zita rangu ndinoitwa Anti Masiziva. Regai tibva tapinda munyaya dzatauya nadzo zuva ranhasi. Nyaya yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi makadii tete, hide my identity. Kuti munatsonzwisisa, mukoma wangu anova brother yangu mukuru ainge akaremara, aisagona kudhiraivha, kunyora kana kuerenga. Ainge aine pfungwa dze6-year-old ari pamakore 33. Pandainge ndiri mudiki, aindiabusa physically, verbally, and akatomboedza kundirepa kakawanda. Ndaiudzwa kuti ndinyarare nekuti vabereki vangu vaisada kuonekwa as if they are irresponsible. I understand that is their fault. Ndinofunga kuti vakakudza mhuka chaiyo. Whenever my brother got a chance, which was almost every day, aindirova achinatsoziva kuti zvinokwadza. Ainge akakura nekusimba kundidarika. Ndakamboedza kutaura naye about zvaaindiita, asi maparents angu aingoti hapana zvekuita because it's his condition causing these issues. Ndaigara umuona achindidongorera ndichigeza. He would constantly turn my mother against me, blaming me of things I didn't do. Ndaida kuti disappear in any way possible. Last year ndakakorobha mumba ndikakanganwa kuudza brother yangu kuti floor yainge yakatota. Later my brother akatsvedza akakwara. Kutaura chokwadi panguva yacho iyoyo I didn't care kuti he almost died due to the brain injury from the fall. Kubva ipapo ainge angori pamubhedha. Aisagona kutaura kana kufamba zvakare. I was at his bedside every day, ndichimugezisa nekumfida. After all he did to me, I have to take care of my abuser. Ndaifunga kuti it was okay kumuvenga, ndichiti achaita zviri nani. Unfortunately, pakazoita ma-complications from the fall, akazofa muna October. I hate myself for this more and more every day. Amai vangu akaramba kutaura nani nezvazvo, and she blames me. Wakatondirambidza kana kuenda kurufu rwake. Since zvinhu izvi zvaitika, I only feel remorse. I'm trying to find ways to forgive him and myself. Since then, my parents havana kumbotaura neni. Kufuneral ndakarambidzwa kuenda. Mai vangu muna December ndipo pawakangopa comment vachiti, I wanted this to happen nekuti ndaisamufarira. Baba vangu since September, he has never said a word to me. Pakadzoka vanhu kundomuiga, vainge vakangozara mumba vachibatsira nezverufu. Vamwe they comforted me about being a good sister. It didn't even feel right since I was the one who murdered him. Brother yangu yainge iri favorite yamama wangu, and vanofunga kuti ndakaplana kuti zvinhu zvigoenda sekudai. Dzimwe nguva ndinoona mama achichema and the guilt starts all over again. Pandinobva kuchikoro, door remurumu make rinokiwa. Havadi kundiona kana ndiri pedyo nezvinhu zvake. I am still trying to forgive him and myself, asi maparents angu are still blaming me. Saka ndafunga zvangu kuzviuraya ndizorore. Zvakangooma hazvo weduwe. Asi ini ndinofunga kuti dai imi sisi makwanisa kuzviregerera nekuregerera brother yenyu. Ndinoziva zvinhu zvakaoma, asi munoda kuti mufambire mberi neupenyu, musazviuraye. Motaurazve nevabereki venyu muchivaudza kuti you are sorry pane zvakaitika, since ivo vachifunga kuti ndimi makachikonzeresa muchida. Regai tibva taenderera mberi zvedu neimwe nyaya yatiinayo. Hanzi tete, how are you? Compliments of the new season. Isu vamwe takapota tatadza kuripinda gore rino ra2025. Hide my identity tete. Ini ndiri mukadzi ane makore 35 ekuberekwa. I am a single mom. Ndainge ndakarorwa tikazotadza zvedu kuwirirana nemurume pandakauya kuno kuJoni. Nditori nebasa rangu rakanaka randinoshanda kuno, and tinogara hedu tiri 2 ini nemwana wangu mu2 bedroomed house. Ndine moyo wakanaka tete, handidi kunyeba. Ndiri munhu uya wekuti akatora maid ndinenge ndakutomuona sehama yangu. But I think ndakafanira kuchinja because vanhu vacho vanozoita kunge kakudheerera so.
The reason why ndichitsvaga maid it's because ndinoenda kubasa and most of the times ndinouya ndaneta, ndinenge ndichida kuzorora, asi kutoitawo mabasa epamba ndinogona ini. Maid uyu wandainge ndiinaye aive muSouth African, anga asiri stay in, aiuya in the morning opedza na4 ndotomupa mari yake. But dzimwe nguva unotoona kuti zvinhu zvacho zviri kuita ndezvemunhu ari kungouya kunotora mari odzokera hake. Paakatanga kusvika aimbonyebedzera kushanda nemazvo, but after 2 months ndainge ndongotaura kuti ko ichi sei musina kuita zvakanaka. Ndiri munhu ari smart tete and bedding yangu yese most of the times ndeye white, asi sometimes unotoona mastains asina kubviswa. You know kuti zvinozoita kuti ndipedzisire ndakutaura. I want some of the things hand washed, but unozongoita give up. Imagine kudasta chaiko wodzosera zvinhu paunenge wazviwana, munhu anotozvitadza izvozvo. So my sister came for Christmas holiday and she was using the other bedroom. Wanike musikana uya hachatomutsvaire murumu yacho imomo. Nguva zhinji dzedu last days dzanga dzangoudze kungobvunzana kuti ko apa paita sei etc. Anga rude asingamboteerere zvandinenge ndichimuudza. 24 December akauya. I don't even know why akauya, cause ndaitomuudza kuti unogona kusauya hako, but I think she just came for the money and to poison me. Achingosvika akatotanga kutotaura kuti I want to go home early because transport what. Aingoita zvinhu zvake achiita zvekumhanya-mhanya. Ndainge ndakatenga 100% juices for Christmas. Makuseni iwawo maid asati asvika, ndainge ndaisa 1 glass of juice ndikanwa muoriginal container mukasara rimwe. Paakasvika ndakamuvhurira gate ndikadzokera kunorara. Juice riya rakasara riri pakitchen counter. Pandikamuka ndakaisazve another glass of juice ndikanwa ndichimhanya because I was thirsty. After ndanwa ndakazonzwa kuti it was tasting funny for an orange juice. Remember taingova tiri 2, ini namaid, mwana wangu nesister yangu anga asipo. Ndakamubvunza kuti wambobata here juice iyi, akati haana. After a few minutes, let's say maybe 30 minutes, mudumbu makanga maakumonya. Ndakatotanga kurwara zvakanyanya paya, ndichipindwa nechando. Then kwakutotadza kufamba. Iye maid haana kana kuita hanya nazvo. Chaingotaura ndechekuti ndapedza ndipei mari yangu ndiende. Kunetsa kwaanga akuita, ndakatora mari ndokumupa. Akandisiya ndakazvambarara pasi mukicheni imomo. Gate akatovhurirwa nemaneighbors. Ndakazotora foni ndikaudza munin'ina wangu kuti auye andiendese kuhospital. Kuhospital kwacho ndaingobvunzwa kunzi ndainge ndanwa poison yakaita sei, nenewo ndaisatomboziva kuti ndainge ndanwei. Ndakaedza kumufonera musikana uyu, aisadaira foni. Ndakazorapwa ndichinzi ndine food poisoning, ndokuzodzokera kumba musi wa31 December. Kubva ipapo kusvika pari zvino haana kumbouya kubasa kana kutaura neni. Ndiyowo nyaya yangu iyoyi wedare. Ndakapotsa ndatadza kupinda 2025 nekuda kwepoisoning.